pamusoro mambo inini ndakati uri musi wa 2 May. Musi wa 2 May ndo pandakazwa mashoko achipindawo munzeve dzangu. Ndanga ndisiriwo paungano yakabudira zita rangu iroro. Saka ndakazoti ndazwa mashoko aya ekunzi inini ndakanoperekedza sekuru wangu kun'anga kunosipika zvaakaita. Ndobva ndachienda kwaSabhuku kuti nyaya yabuda apa iyi haisi yangu. Sabhuku akagara ndofunga akapedza mwedzi arongoti ndafonera ndataura naye kwamambo ndataura naye kwakati ndataura kwakati. Saka ndanotenga hatingazvikwanisi ndakaisa nyaya iyi kwashe musi wa 20 patapinda mudare rashe. Ndasvika pashe tiri mukati mekutsanangura sezvandiri kuita izvizvi. Wakabuda vanhu vari 2 vachibudirwa nemunhu 1. Nyaya yandiri kutaura inini yakataurwa neumwe haisiyo iri kutambirwaba, kwakutaurwa dzimwe nyaya dzisiri idzo dzandanga ndafambira. Pakubuda kuti ropa rangu riri pachechekwa mugodhi. Saka ini ndikuti nyaya yangu yandauya nayo ndi umwe akuti tokuripa wari kubuda nemunhu umwe chete wari wairi. Ini nyaya yangu panapa inini haingaperi pano pane vatori wemashoko sezviri panapa nhasi. Saka iyo nyaya yangu ndakuendesa kwamutasati pandaya kuti kumusi wa 22 handambopedza yakapinda musi wa 20 ndikana musi wa 22. Ndanga ndichikumbira kwaari kana even kwashe ndandichikumbira kuti aiwa munhu akabuda anesi ndinongosumuka naye tonanga pan'anga yandakaenda uyu wakafa ake izvabuda uyu afa ini ndichiripo mupenyu kuenda pan'anga yandakaenda iyoyo kuti ndinotungamirwa nemunhu akabudirwa. Uri munhu akabudirwa arasviki chero mugomo chero pai unokupinzira kuti makafamba neapa mukasvika pakati. Saka ndo chishuwo changu chekundipe noti nyaya yekutaurwa yamitombo izhinji chose kundinyepera. Saka ndichendeswe inini kuenda pan'anga yandakaperekedza munhu nemunhu akabuda. Ndo mashoko angu chete mambo iwayo. Yes. Handina kudaro. Handina kuita zvinhu zvakadaro saka takapumwa. Ini nyaya mataura neshandusi. Wozi mando bwana kuti ndakazi neuya ari kubudira uyu akatsimbika uyu pakati. Asi inini nyaya yacho iri kuti yakatangira papi handiziba. Nyaya dzao. Nyaya yacho yamakazi. Pakapindawo inini zita rangu. Pakapinda zita rangu. Ndepekuti mumushama umu wagara nen'anga yawo ndauyatsangura payakatangira. Wagara nen'anga yawo wakaita function yawo musi wa 1 May. Musi wa 2 May paya pazi sekuru wangu inini umwe sekuru mushama na sekuru imu umwe sekuru ari mukati mekurara kwemunhu. Ndofunga takunya chaufamba tesivina sonzwanana ari mukati mekurara kwemunhu. Umwe sekuru wacho ndiani? Sekuru Lameki Chirinda. Iyo ndiwani mda? Ini ndiro Chitono. Saka iyo zita rako rakabuda papi? Rakabuda pekuti inini ndabudiswa pokunzi iwoyo ndiwo wakanga uruperekedza Lameki kun'anga. Osipika. Imimi na Lameki ushamwari nyumba? Ndisekuru hanzvadzi yamai. Iyo wakamboenda ere na Lameki osipika? Handina kufamba naye Lameki kusvika pazati stage. Wakafa. Ini nyaya yakubuda afa iyi. Akufa kwekosa. Saka ini ndiripo. Iyo kana uri wakazviita hazvirevi kuti iwo kana Lameki akazviita iwo wotwa mukati ukazwa chinhu chinonzi accomplice ka kanzi accomplice handiti it means une kanhu kawakaita kane chekuita nenyaya iyoyo asi nyange usiri wakazoita zvihombe asi une kawakadini kawakaita handiti because right now it's your word against my word. Ndikakuti wewe wakaendera kuti handina saka ini ndodini because dai Lameki ari papi
Hari. Munhu aikwanisa kutaura kuti akaenda newe kana kuti hana kuenda ndiLameki. Izvozvo ndiri kuzvinzwa zvamutaura. Ndofunga panapa tine munhu anobuda iye. Tinongofamba ndakaenda. Ngatichibatsirwe. Uyu wakafa. Ngatichibatsirwe. Taura uchibatsirwa manje tipowo kana wamwana unobatsira. Wamwana unobatsira. Toshua. Kana uchiti wamwewo vanhu wadziwa. Ndoti nganga atichikwanisa kuita ngenanga. Kana uchiti wamwewo. It means nemunhu wausikuda bayo. Kuti akubatsira. Aiwa, chero munhu amanipa mambo kuya mambo kuti wabatsirwa. Ndisamanyika iri. Ndisamanyika iri. Ngati kana uchiti wamwewo. It means une uyo. Ndokuendesa kune munhu wausikuda. Ndo ndokuziva. Zviri nani unditaura kuti kuna ndinga handisikuda kwenda. Handina vatiyoziva ba. Kana pakadaro. Kana pakadaro pakanaka. Ngozi handidi mangwana uzoti ndakaendeswa. Handina vatiyoziva. Ngozi ndakaendeswa ati anyway it's okay. Iwe ndiwani? Changamireka. Ndiwani? Ndiri murume nkurini. Ndinozi Gibson amakupemba inini. Mazwa. Gibson chanesa chini. Ndakauraiwa inini. Gore ra 1995. Wakaurawa ndiani? Ndakauraiwa inini nemabhinya anokwana 10. Ndiwana mabhinya kwa. Koro. No. Nga. 17. Right. Ndiwana ani 17. Changamire. Ndikaparura wamwe munomu pane watsori wari munomu. Nekuti ropa rangu riri mberi. Ndikuti mira ndikutaurire ndauya padhuze Changamire. Ipapo ndagara pano. Inini ndakauraiwa. Mabhinya akandiuraya. Ndoda kutanga mabhinya chaiwo. Ekunditema. Ndisati ndaenda kuno akazotora mapatsi angu. Akatora mapatsi ako? Yeah. Okay. Wakatora inye yako? Inini yenhau yangu yandakagarira machirinda ndakatorwa. Wakatorwa inye? Tauda? Ndakatorwa maturusi yangu nemboro yangu. Ndikonoriyo duri. Avaenda kopa sekuru wake Rameki Chirinda. Murundizwa pane nhau yangu. Okay. Konoriyo duri. Ndiye wakatumwa ndisekuru wake Rameki Chirinda. Avatora mboro yangu nemachende inini. Maizwa? Kwa sekuru wake Rameki Chirinda. Muruzwa nhau yangu? Zvadaro kudzinza Rameki handina kubuda. Inini ndakafa gore ra 1995 musi wa 5 May. Musi wa 5 January. Ndakaberekwa gore ra 5 May 1931. Murundizwa? Ndikuzwa. Mumushame Machirinda ndane makore aya. 30 years. 30 years. Ndiri kushanda sina wengu anobvira yakabuda. Nekuti Rameki wakaenda konditsikirira kunyanza nedombo rekunyanza. Machirinda mune nhau dzangu mbiri idzi. Imwe yacho yakaripwa. Asi yaRameki makoresa yanga akanditsika anobvira ndabuda. Kusvikira afe anobvira ndabuda. Yakaripwa ndeani? Ndeya Enoki Chirinda. Akanga urayani? Enoki zvaakaita. Ndakanga ndarondwa inini. Nemagandanga. Ndairi madonje inini. Ndiri madonje kudaro. Mabhinya akarangana. Chirangano. Ukazi kamudharaka. Riri godo rakabva kuwamwe wangu andaisandira nawo wangu wari wakuru pakuri madonje. Ndiva ndabva. Bhuku rangu rekwakwambana. Uyo ndatumwa. Asi mapepa ako abudira nyanga ama Gibson.
izvo handina kuziva ba kuti chirongwa chemabhinya aronga kuda kundironda kwetezvo mapepa angu anga ari padhisi apa zvadaro kune bhinya guru Maboreke wakandironda neni kubva kupinda mubhazi neni ndakananga nyanga ndadzoka tasvika pangotengeswa maeprosi apo pasorobhoni apo takaudzatsa semudhara mukuru ndikati ndingoumwa ngoti ndaimwa zvadaro akadzika neni Maboreke ndinayo shasha iri kundironda uyo ndasvika pagwiriri pabhizinesi raRameki kutsawa ndakasvika ipapo kusvika pfungwa dzako ndikati regai ndidzike negomo ndiende kumusha kwangu kwaKwambana zvakaramba shasha yakati ndingaponotsizve ini ndatobata kare uyo wabva neni nasiminda rangu neni wasvika pamakunike mudhara kati imwe nasizwa redu rekumwa ndakaudzatsa ngekuti ndaimwa ini neni wakomana waronga Maboreke wakamboitwa ngosarirawo mashure ndikati ndakazwa kuti rufu rwanhuwa ndipo pandakasvika paganda Inoki Chirinda ndikati Inoki kumashure hakuna unaka ndiri kumbira pekurara mudzimai akati kwete pano apo isu tingopinda chitendero chaJohani Marange kazorutsira mbama mangu inini kana indofamba wabambofamba oendawo negwanza iri ndikati saChirinda kumashure hakuna umira zvakanaka Chirinda akati bodo karutsira mbama mangu inini ndiani uchazokorobha bambo tongofambai makaenda mwana wamakombe ndakati kwete uko handichasviki ndakananaidzwa ndiwo mabhinya Maboreke ndiyanga ari gadhi rangu uyo ndakasvika pahunde mumango kudai ndakazwa kuti rufu rwanhuwa ndiripo ndo pandakaona goka randikomba ndikati zvinyi zvakuitika doro rakapera mumusoro changamire apa ndinondaimira ini ndakamboise hei asi mukono wakarigwa pasi chandakatanga kubviswa changamire ndiri kuzwa inini ndakatanga kubviswa maziso aya uri kuzwa mazwa changamire ese akabviswa zvapera awakomana wakati kana munhu uri kuzwa uyu ndakatanga kubviswa nzwara dzemakumbo ndikati chinyi chakuitika panapa uyo neni ndakabviswa zvese zvemuromo izvi watanga kugogodza zvemazino go bviswa mazino uyo matemo matatu gotsi ndipo ndakati rapata ndiruzwa ipapo fefei ndamboti gagada ndasimuka ndopandakatanga kuzwa machende adhonzwa machende kudhonzwa ndopandakazidzipu mwana wemunhu rapata zvadaro maganda anga akangarangana akanditora changamire nhau yangu ihombe bhara rakanditakura inini rakabva kuna Sabhuku Duri murundizwa Sabhuku Duri aine ganda rake rangatuma Anania Muranganwa vakamutorera mazino angu aya mairi neropa bhara mwana wemunhu ng'anya wiri ndandakabata saki rangu rarine maswiti angu andadandopa mudzimai wangu ndakaribatiswa kudai ndatoti abva ndatsuri ndakandwa mugomba ndakandobata aya mazuva aya matatu changamira hama dzangu dzisiziva kuti kuri kupi ndiripi asi Maboreke anomira basa hama dzangu dzakatambura kusvika mudzimai wangu ndakaona kuti mudzimai wangu atambura regai ndizivise hama dzangu kuti vazive kuti ndiri papi inini vanhu vakamborasika kutendera ndiri petwa padhuze nepamba pangu svika ndakazoonekwa ndambotorwa
kumapurisa kupi. Changamira nhau yangu ihombe ndakaputikira mumba. Murume nguru dhabu. Asi chakandishamisa. Konoriyo duri. Rariri bhinya. Asi pandakadzikiswa mugomba inini. Ndiyo kaenda kutambira bhokisi rangu kuita mukwambo wekwakupemba. Pari zvino. Mabhinya ese azuti ndakafa ndakaromba inini ndandine gona rekuMarawi. Kana ndikaita 1000 years ndiri kurwa nekuti riwa rangu harina kudoneswa. Saka ndiruzwa wese waruti papara tiripi hama Gibson kupemba. Ini ndinoridza seri neseri. Changamira ndira kuya pamubvunzo wangu. Wanda kukubvunza makurukota makateerera mundipindure. Changamire murufamba munzira una bhururu. Changamire una masake ako embanje kana kuti ningoti masake embanje. If wati bhururu una masake ako mairi bhururu nditakuriro rimwe mba masvika pekuti pamapurisa iwe wati ndatakudzwawo asi mese madini matakura. Saka murundi taurira kuti iwewe kana munhu akauraya munhu evhazi chongo ndiperekedzo apa pane mubatsiri apa. Ini kana ndakukanaka ningoti ndakakuona wakarunditsitika. Saka murundi taurira kuti inyi izvezvi mhamba yangu nhasi ida kupiswa uko murupoto ndinonotsa inini mhamba yangu rupiswa kwaChirinda uko. Changamire muteto wekuzi hama Gibson kupemba doro rubikwa haunosvika here kudzimba. Chirinda naduri wakasvika ka izvezvi mhamba yangu irupiswa uko. Inini ndakutakurwa kuramba murundishungurudza 96 years kwaChirinda handizorori bakushanda ndushanda mabhanana inini mudhara mukuru ane 96 years kudhraviswa mota dzese zuva nezuva ndingopana kudzitenderera. Inini mweya wangu wada kuti ndiende kozorora ndirwe namwe mabhinya nhasi murundidaidza kudai zviri kuti iko Changamire chinitaurirai ndakurenda kuzorora ndoda kukana hondo gore rino munhu wese neropa rangu. Changamire ndakuerengera kuti mabhinya aya ndo akandiuraya. Kunewe muromo waruripira muromo. Kunewe waruripira kuperekedza mazvizwa Changamire. Muruzvizwa muchaneta nemutete. Inini andikaitonga ndega. Inini yakwandi Changamire gore rino ridza mururwazwa. Mabhinya kwahonde kana akaona munhu akati hudu hachabatimba. Ndati yangu irumwiwa chitatu chingotera icho. Ndakurwa newese mabhinya neropa rangu. Handitauri zvakawanda vamwe vacho vari panapa. Handitauri zvakawanda vamwe vacho vari panapa. Zvakuitika mabhinya akazwa kuti nhau yabuda pamutumbi wanesona kuda kuuraya kuti zvese zvizorore. Wakauraya mitumbi asi waziva kuti kana ukauraya ndichabuda kwakawanda. Ndati mukana yamwe waChangamire omberai mitete. Omberai mitete muchaneta nayo yemabhinya. Newari kuya koripira miromo. Pamba pangu vachaita ndiri mugodi inini. Muri yangu iri kutambudzika ndiri mugodi. Wachakaka. Wamwati idhimoni. Changamire taura kuti dhimoni rekuchechi, dhimoni sikiro rinoziva nhorondo kubva iro kusvika iro. Chintaura dhimoni ngeripi ranotaura awo anotaura kuti kwazi akakarunyepera idhimoni. Taura bhuku randavhura. Nditaure bhuku randavhura panapo kuti ndiri kuerenga. Ndikada kukuerengera mwacho ka maminista neropa rangu asasi kuzvitaura papanapa. Ndapedza. Ndatopedza Changamire ndakuenda kopisa mhamba yangu murundi nonokera. Ndakuenda izvezvizvi. Yakungozvitonga ndega ndapedza Changamire. Ndazwa. Bambo. Inokuya kwapi? Aiwa yaisiyo yangu basi. Aiwa yataurwa bambo isiri yenyu sei Yangu ndemo. Vapauta ukatakura masake embanje muri 2 ukasvika pamapurisa uka ndo pane yenyu ipo baba. Shuba. Sepa tudakwenda ngatipinde. Ndakabata ina. Aiwa ndo saka ndikubvunza. Handikutaura kuti muri kundirectwa baba. Hapana pandakayi, hapana zvandakaitaba.
izwai bambo kani. Izwai Nekuipa bambo. vinei. Izwai bambo. Zvirikatanda kudaro. Handina kumboita zvinhu Ziwa kuti munhu wandaperekedza uri kuitei. Ndo statement ito. Unoziva panze kuramba. Ukasiwa panze. Changamire. Handina kumbodaro. Aya, it's okay, all right. All right. Izwai bambo. Imimi hamusi kudii. Hamusi kuziya ndii. It's okay, hapana problem. No, ndisati kutaura. Hatina kuti padare pano tukayako kumanikidza iba. Kana kutaura zvakati nono. Tikuti isusu toita zvido zvani? Zvenyu. Handizo. Toita zvido zvani? Zvenyu. Because isusu dare ndo zvadongweta chiri kukubatsirai. Kuti kana paine panobatsirika todii? Tobatsira. Kana pasina hapadii. Ndosaka ndatika imimi bambo. Handizo. Mati hamuzvidii? Handizo. Iyi haidi witness, haidi chii, because ndenyu mega imimi. Because imimi mega ndi munoziva. Ndosaka ndati bambo. Ndati nyaya iyi ndenyu naLameki. Nanditi? Nakupemba. Muri wangani? 3 chete zvatopera. Haidi witness, haidi chii. Ndenyu muri wangani? Imimi zvamunoda ndozvodii zvinoitwa. Zvamusingadi hazvidisi hazviitwi. Because akauya kuno kwandiri ndimi akauya imimi. Handiti muchiti muda kubatsirwa. Chamuda kubatsirwa makati muda kubatsirwa kuti zita rangu richeneswe. Kuti handina chandodii. Handizvo ndozvandiri kutaura. Ndosaka tati uyowe chitaura kuti zita reuyu rakasvipa papi. Tabvunza uyu kuti uyu munhu ari kuti zita rake handina kuita sei? Harina kusvipa. Titsanangurire kuti zita rake rakasvipa papi. Arikamona ndozvara? Ndizvo zvatiri kutsvaya kuti imimi munoziva ndozvara. Tiri kuti imimi bambo makauya kuti kubatsirei. Munozwa? Saka uyu kumudaidza kwataita uyu kuti uyu kupemba ataure kuti imimi zita renyu riri kupinda papi kuti tikubatsirei imimi. Handizvo? Ndosaka tamubvunza kuti imimi zita reuyu riri kupinda papi. Handizvo? Saka iye ndobva apa nekuti no inini mumwe munhu ari kuripira chii muromo, umwe ari kuripira bhara, umwe ane bhara, umwe ane chii, umwe ane chii, zvautaura zvakawanda. Handizvo? Tobva tati isusu hatinei nazvo zvese izvo. Handizvo? Asi isusu tobatsirani imimi kuti zita renyu riite sei? Rinake. Handizvo? Saka isusu yapo yanyaya yekutaura nauyu kupemba kuti kupemba uyu haana kuita zvakadii zvakaita. Handiti? Chenura chii? Munhu womuchenura sei? Handizvo? Uyu otaura kuti uyu ndimuchenure, ndiri kumuchenura ndakadai ndakadai. Handiti? Ndokuti mubude mukati mechii? It's not about you standing there muchiti handidi, handizvizivi, handizvizivi. Aiwa, no, that's not the issue. The issue ndeyekuti imimi ndiri makatouya muchiti ndinoda kuchenurwa. Saka isusu takuchitaura neuyu kuti tochenura sei chii? Kuti uyu haana zvakadii zvaakaita. Uyu haana kubvira ataura kuti makauraya munhu. Haana. Asi uyu ataura even wamakaenda naye ari kutaura kuti no wamakaenda naye handiti ndiye anga ine nyaya yari yake. Handiti? Asi imimi pamakaenda hamuna kuziva kuti munhu uyu ndiyo nyaya yake yarudii yari kupindira muchii. Akamona ndotaura that's the explanation yapiwa kuzi imimi hamuna chamuri kuziva. Ndopatutipicha sei? Ndopamuda kuti mubatsirwepo kuti tobatsirana chii? Tobatsirai sei? Zita renyu ribude pai ribve munyaya iyi. Adzawesangamire pamwe ungango pamwe kusaziva indatizi handizviziva hangu. Aiwa zve. Pamwe kusaziva kuti wasara panze asi handizvizivi zvinhu. Izwai bambo. Tabvunza vanhu. Imimi naLameki. Handizvizivi anofamba naLameki. Izwai naLameki makambofamba naLameki. Aiwa. Munhu wemunharaunda. Ndosaka kuti kana musina kufamba naLameki. Munhu wemunharaunda. Aiwa mukati munhu wemunharaunda munoti. Izwai izwai bambuka makutipedzera nguva. Kana mautanga kutaura nyaya yekuti Lameki munhu wemunharaunda munoti.
Asi apa mamboti sekuru. Mamboti sekuru. Iya menyu. Zimuriyo munharaunda. Chamuda kuramba izwa maybe pamwe timobatsirana wakomana. Maybe pani chatizwa iyo shama. Wasovhira kudhara usunza moko. Mirai. It's okay. It's okay. Mirai tibatsira awa. Awa chatira kuwabatsira awa. Uruzwa awa chatira kuwabatsira. Wanga wari waningina wenyu kana wana wenyu kana wasukuru wenyu. Yeah. They cannot be witnesses to this case. Because pakaitika chinhu ichi hapana ngari baba. Saka choda kuwitnessa kuda kuwitnessa chi Mamuzipa. Rimwe level re-understanding ratakasvika zvine maringe nekuteerera nyaya nekusora nekudii. Nyaya tichidzinzwa isusu tinosefa tine yatinoti unlocking logic. Nyaya kana dzichitaura tadaro isu tozwa nyaya kubva payakatangira toongorora kubva payakatanga ane mazona kuti munhu anotaura nyaya ichitaura madheti mangani madhesi ndonzi simba negama. What's your relationship with Baba? You have come here to unlock. No, chief. It's quite chief. Maudi misaka sana pesa tara sarangura kai. Chire kai sarangure bana chiro sarangura. Manzware. Technical issues. Izwa urunzwa ere izwa tati isusu we don't deal with technical issues dzekuti date iri rasiyana neiri kana kuti ishi. No, we are not worried about that. Isusu shamwari izwa turumbo kurespecta but kana takurespecta manje katikaona kutadza kurespectwa manje as make sense because munhu atata kubatsira ndi baba wako. Okay, all right. So atinoda kutaura isusu tinoda kubatsira chi baba wani wako because one thing chausiri kuziva ndechekuti problem yababa wako baba wako akafa ngeyako asina kusolve problem yake. This problem is going to be your problem. Anditi zvokuti ukasimuka uchida kudefenda mudhara mudhara anokwanisa ngaine zvaanoziva but kuti akutaurei wana wangu kuti this thing I know. Tasangana nazvo zvakawanda izvi because munhu anoramba apedza apa after 2 days he comes kumba kwangu wondoati mamundibatsire this thing I know. Asi panapa munhu achikakanaro asi 2 days he comes there. Ndosanoti be very careful. Don't trust chiri chinonzi munhu. Don't trust munhu. Ukamutrasta munhu zvakafurikidza anotake advantage of you. Ukatrasta munhu zvakafurikidza wanodzidza ndaona kuti unoda kachirungu stereki wanokutaura wakadzidza kuti never trust anyone. The only person that you can trust is yourself. The only person that you can trust is yourself and no one else. Apana pamozi trust your mother and trust your kwakazi ona your mother and father kuti mazuva ako adi awande panyika. Hakuna kuziona mai wako nani na baba wako kuti waite run your life. No. Titeza titi ipapo tatibatsirane kuti guys imimi zvamaifana nga muri kuita maifana nga muri kuyasa kugara na baba pasi atiti mosvika pekuti baba agarai naye pasi baba akutaurei chi chokwadi chaicho chakaitika kana asikazivi baba adi azivi asi baba kana achiziva garai naye pasi baba ataure zvaanodii. I'm telling you because pakazvarwa mamusati mapo pakaitika chinhu ichi maamusipo
andika yamunotaura iyi yamunotaurwa iyi yamuda kudefenda ihearsay you want to defend hearsay akamuzata you want to defend chi hearsay is your word baba imimi against word yemunhu inini handitonoa chandoziva ipapo atiti asi iwo wari wangani wari two Lamek the other guy vanozivana because my worry inini ndeyekuti sei imimi mawengwa stereki imimi nakupemba kusvikira pekuti of all the people vari muvillage menyu kupemba anoita just pick on you kuti iwewe ndo wakaenda naLamek. What was your relationship naLamek? Maiwirana kusvika papi naLamek? Ndati mimi naLamek maiwirana kusvika papi? Kungoti maiwirana kusvika papi? Ndaingotiwo sekuru zukuru basi. So in other words, imimi zvaitwa naLamek hamuna chamaiziva Lamek haana zvaiziva. Handisaiswera naye. No, it's okay. Alright. Handisaiswera naye bai. Sore changa kuti. Ini pandada kutaura ndepekuti. Ini ndinoitwa Tendais Banda. Ini pandada kutaura changa ndepekuti izvi tazvinzwa. Asi tachikumbirwa isusu chiremba. Avepo apo. Chiremba kana vapo. Tombonyatsobatsiridzwa kuti zveshuwa baba wakakura tatisiko. Ende kwaperekedzana nasekuru nemuzukuru nasekuru kuti atisikudini ba. Tatisiko asi tachikumbirawo chiremba. Ambouya ambotitiwo mwini zvishoma. Tinge tichiti nyeveni kuti zvinhu zvedu zviite zvakanaka. To me, wauya negwara. Saka ndo pandiri ipapo mama. Ini chandiri kuwenga zvachi. Chandiri kuwenga inini. Izwa yakomana. Andikamukona wakagara wese panapa. Onesa wakagara apa. Wakagara kunokwa. Wesa. Wamukona wakagara. Ndikada kukalkulate, ndikada kuipa panapa apa. Ndikada kukunongedzera kuti wane masters wanga napa. You'll be surprised. Kuti how many degree people vari paseri pechi apa napa. Saka ukauya panapa uchitonga unozwanisa kuona kuti hausati wafunda. Chimbodzoka kuchikoro. Yes. Zvokuti ungauya panapa uchitaura nenyaya yelogic. Ndikakuti define logic. Define logic. What is logic? Inenge yamokari kwandiri. Unozwa? Ndikakuti define logic. Define logic. What is logic? Patakaenda kwa mambo huko mama. Naenda kwa mambo huko. Pakatorwa kwetitra zosiyana nepano pano. Saka kwashe samanga. Saka stati ngokumbira pana chiremba bedzi kuti kana chiremba waripo tombopinda pana chiremba. Mimi iwe yauya nayo ka ndiyo chaiyo kwakwine ufungwa dzavo. Kuti no, kuti mundaraunda ka aite sei asunungurwe. Handiti anofana kusunungurwa chiremba. Handiti achita intercede on behalf of chi mundaraunda achitaura nani nakupemba kuti wona kupemba munhu uyu pamwe handiyeba uyu tichatarisa chai zvakanaka munhu ndiani wachitaura nawo richi kuti uyu mundara aite sei uyu achenurwe abviswe mukati mechi menyaya. It's not about defending him. No. Yes, nofana taura kuti chiremba ari kuuya anotaura nechi handiti imi muripo then maquestions amuri kubvunza ka modi ndo zvatiri kutaura izvo chete. Isusu anosei kuti we are nailing this guy down. No. Ini ndatotaura kuti handikwanisi kumuita nail down because it's his word against chi word dziri kubuda. Inini handipindi pakati pechi. Yes, but there has to be someone ari pakati pawo anokwanisa kutaura kuti language iri uku neuku achiunderstand. Ndo zvatiri kutaura chete. Ndo patiri kutaura chete izvo. Hatina munhu atakawenga kana kuti isusu kana matoya panapa matoya kuti tikupei gwara ndo gwara takupei chiendai apa momira chiremba achisvika. Right, it's okay. Enda ako kupemba. Enda.